ine ndinonzi Admire Muwati, munin'ina wa Professor Muwati the late, akange achinamatana naMadzibaba Ishmael kunova kuleli farm Nyabhira. Ndoda kutsanangurawo mashaikiro akaita nezvese zvakafamba mugwara racho kusvika patiri nhasi uno. Itai Muwati muri medu anovawo kutanga mumhuri zvakakura tese zvakanaka nguva dzose taiwadzana, asi mukuja kunamata chitendero chana Baba Ishmael takamboti namatete sehongo, asi kuzva kunana 2012 ndo patakabva taona kuti zvakanga zvakutsanangurwa nemweya pana Madzibaba Ishmael zvanga zvisararame, zvakafanana nekuti vana regedzai kuenda kuchikoro, tengesai mibhedha, tengesai maTV, takuda kuenda kudzimba inonzi Kenani. Ini pandakangoona pfungwa yakadaro yakupinda munjere dzemurume, ndakaona kuti zvazvisiri zvemweya asi zvanga zvava zvenyama. Ini ndokubva ndasiyana nazvo. Madzibaba Ishmael vakazosimuka, nguva iyo vakanesana nemapurisa, ndobva vabatwa vakagara mutorongo makore anoitwa 3 kana 4. Vabuda vakagara kwaMurehwa, vabva kwaMurehwa vakabva vazoenda kuLily Farm, kunova kune maplot akati ari mukati meLily Farm. Vasvika ikoko vakatanga kudedza vanhu vese vachiti ndo kwaburukira Kenani. Saka vanhu vese vavainamata navo kubudiriro vakabva vatevera ikoko. Kutevera kwavakaita ikoko vakatanga kunamata variko, asi pakazoita manje zvinhu zvakaipa zvaibatwa nababa ava zvakafanana nekuti munhu akasavateerera anonzi muroyi, kana kuti vanoti muurayei, kana kuti vanotsvaga zvinhu zvakaipa zvavangakuite, kana kukupa poison. Ndo sematauriro zvinoitwa ikoko. Professor vachinamata ikoko vava vasingagari ikoko full time nekuti vaigara kuno kuHarare semunhu ane high rank pakudzidza. Vaipota vachiuya mutauni vachiita consultants vachidzokera vachinamatawo, asi vave neplot ikoko Lily Farm plot number 12. Vachigara ikoko saizvozvo nonzi vakanamata. Sanguva zhinji semunhu anga asingagari ariko vakazotanga kuona masystems ezvinhu zvaiitika ikoko, zvinhu zvakaipa zvaibatwa nevarume ava. Ndokubva vanetsana nemurume aitwa James naLisbon, ndobva panzi paitwe dare vagarwe pasi vaone kuti vangaitwe sei, vataurirane. Munge ivo professor vataura kuti inini zvechinamato ichi handichazvikwanisi, zvinonzi zvakaranganwa nevarume ava Baba Ishmael. Vakati munhu anenge arwisana naMwari ndiye ngaafe. Zvinonzi varume ava vamuponda akaramba kufa, ndokubva vazama zvakare kumurova, vakamutora vakamupa poison, ndokubva vaenda naye vakanomurarisa mumba akarara achibleedha usiku hwese. Kuseni kwacho nemhaka yekuti murume wake akanga ari murume muhombe, vakatya kuti tikaramba tiinaye panogona kusvikira vamwe vanhu vakuru vakabvunza nyaya iyi, tikapinda munyatwa. Vakabva vavatora vachiri kufema kudaro, ndokubva vamhanya navo vakanovaviga vari upenyu pasi peguva. Ndo sekutaura kwazvinoitwa nehama dzavo dziri pedyo navo, vavaviga. Isu takazonzwawo nyaya ichibuda pasocial media kuti Professor wakashaika. Ndokumhanya ikoko sevanhu vaiziva uipi hwemurume uyu, ndokubva tasvika pamapurisa eNyabhira, ndokubva vatibatsira kutora vakaenda nesu. Tasvika nzvimbo yeLily Farm, hapana akakwanisa kutibatsira kuti tiestablishe kuti professor wakanga vari papi, varadzikirwa papi. Waiti ukabvunza munhu kuti unonzani, anoti handina zita. Wakazarwa here? Handina. Unogona kunyora here? Handigoni. Kwakabvepi? Ndakabva kudenga. Ndo maresponses aunopiwa nevanhu vari ikoko. Sezvinei hazvo takangoita mhanza yekusangana neGood Samaritan akatibatsira, ndokubva takwanisa kufamba. Akatiratidza akatiti pane munhu ari kuvigwa, ndokubva taenda tikaona paitopedzera kufutsirwa, asi munhu watakakwanisa kuziva aiadhiresa vanhu ipapo ndiMadzibaba Ishmael. Pavakangoona pasvika mota vakabva vangodzikira pasi, ndobva kuti pahwava hwanda. Varume vaipa vakaona mota ichisvika vakabva vatanga kuya kumota kwatatiri vaine uwandu, ndokubva vabvunza kuti muri kudei. Tikati kutsvaga mukoma wedu professor akanonzi akashaikira kunoku, ndokubva vati hakuna munhu anonzi professor akashaika. Zvisinei hazvo takabva taona murume wataiziva aigara naprofessor nguva zhinji, uye ndiye anova ndiye ainzi naprofessor ndiye ari kuchengeta mombe dzangu, anoitwa Standrek. Ndokubva ati tikati iwe Standrek takuziva, kanzi aiwa varume ndine urombo Professor wakashaika, vakarwara nemusoro kwemazuva 2, saka tine urombo, uchauya kuna mai kuzobata maoko. Vatati aiwa zvakanaka, kwemi makaudzani kuti murume wakashaika? Hanzi hapana. Tikati kumapurisa makavaudza here? Hanzi hatina. Tikati mai toziva sei kuti munhu akashaika nemusoro? Isusu semhuri ndobva tagara pasi tikarangana kuti aiwa chirege tifambire nhawidzi tiende kumapurisa tipuwe tsamba yekufungunura munhu uyu, nekuti izvi zvakaita mubvunzo kwatiri kuti munhu angangoti zuva rimwe chete rafa risati rakwana 24 hours obva avigwa. Zvangofanira kuti munhu akavigwa zuva iroro, akashaika zuva iroro, akavigwa zuva iroro.
ndokubva takwanisa kufambira nawo yetsamba, asi zvakatitorera nguva inokwana kuda kuita 45 days. Professor semunhu akashayika iri Monday, takazofambira matsamba akabuda iri Friday, ndokukwanisa kumufukunura. Asi patakamufukunura pane zvinhu zvakatikatyamadza. Takaona mugoma makanga ari manga mune tsono, makanga mune masirinjis emajekiseni aya, makanga mune pfuko yemahewu, mamune dhishi rari neropa. Asi chakandidza ndechekuti varume ava vanozoti havaendi kuchipatara. Ko chiko chaita kuti vaise majekiseni mukati, ko mahewu anei? Saka zvakatipa mubvunzo, ndokubva takwanisa kutakura profesa, ndokubva taenda navo parenyatwa, tarifira kuHarare Hospital for postmortem. But tasvika kuHarare Hospital, tikaenda on Friday, then on Monday tikanzi tiwe kuHarare Hospital. Tasvika kuHarare Hospital, doctor vakatora postmortem yavo. Isusu sevanhu vanga vaneta for the whole week tichifambira nawo iyi, takabva tati tichazodzoka topwa mapostmortem results tadzoka kunhamo, ndokubva tamhanya chimbi semunhu anga agarisawo ashaika. Ndokubva takwanisa kunoradzika mukoma wedu kunzvimbo yedu kumusha kwedu. Tasvika kumusha tadzoka, takazoti varume sevanhu vakanga vafambira nawo iyi, tatizororei, chiregai timbonzwa kuti mapostmortem results akamira sei. Takakwanisa kufonera vakuru vanga vari kunyabhira vakati asati abuda, tikafona zvakare vakati asati abuda. Saka takatora nguva tichizama kufona, vachingoti zvaita dzimwe nguva vakavafonera voti handisati ndapinda muofisi. Saka zvakati katikamadza kuti nauyu inonetsai kuti postmortem results anobuda nguva iyoyo, uchiko chiri kunyanya kunetsa panguva iyi. Tagara ndobva tazongotioresa moyo. Zvisineiwo takaita mhanza yamai vakaenda kuStar FM kunoripota nyaya yavo yemwana wavo akanga ashayikira ikoko zvakare vasina kuziviswa. Ndopakanzi vane nyaya dzavo chiuyai, ndobva takwanisa kuenda kuNorton, ndobva tanotaura nyaya yedu tati aiwa isu nenyaya yedu yakati tinoda kuvhura docket, ndobva tanzi nyorai, ndobva tatorwa statement, tatorwa statement paya, vatanzi aiwa nyaya tsamba iyi takuchenesa kunyabhira, it was on a Tuesday, mosodzoka Friday, monzwa kuti tsamba yenyu yakaendera kunyabhira, ndobva tadzokera paya Friday. Tisvika paFriday kanzi tsamba yenyu handina kuiendesa, asi pamatauro amakaita imimi anzi docket renyu rakabuda riko kunyabhira. Ndokubva tadzika kunyabhira, tichisvika paya tasvika na ofisa nchaji akanga aripo nguva iyoyo, anga munyowani, ndosvika kuti aiwa postmortem yenyu yakabuda 1 yakamira so. Asi tichiverenga postmortem takaiverenga yairatidza kuti ikopi, imwe yacho tsamba yainge report yanga yakanyorwa kunzi muviri memunhu mune matraces epesticide. Saka zvakangotitorera mukana wekufunga, kwete kufunga asi kutoziva kuti murume uyu akanga achiiswa poison, asi poison yakanonoka kumuuraya, poison yakazongobatsiridza kumuuraya semunhu akanga avigwa ari upenyu. Saka zvadaro takabva tafunga kuti toita sei, tadaiwa chirega tichitaura kuti tofambisa sei gwara redu. Mukoma wedu munhu wakatanga tiwadzana naye zvakanyanya, uye kunyanya inini taitaura zvakare panhare zvakanyanya, achindiudza zvakare tikati alright zvakanaka, izvi ndo maimiriro azvaita. Chiregai titi isusu since maresults ayabuda pane forensic aenda pagovernment analyst, chirega tiamirire sezvo kwakanzi mushina wacho hausati wakushanda waanenge usiri kushanda. Tikati aiwaka munhu akasiya mhuri uyu anga aine upfumi hwake, saka toda kunzwa kuti zvakamira sei. Ndobva kwanzi nevakomana veko, pane mukomana mukatimo makatiudza ari pedyo naBaba Ishmael, akatiudza kuti mukoma wenyu anga aine mombe 30 zvinowandizwa zvakare zvandikaudzwa nemukoma wangu. Vakandiudza zvakare kuti mukoma wenyu akanga aine motikari dzanga dziripo, paine high structure achiripo, anga aine mbudzi dzakawandisa dzaisika kumabhodzi hwai, hanga nehuku zvaitosvika kana kuma 300. Pane magas tanks anga aripo. Asi tichidzokera zvakare kumashure, chinhu chakatikatyamadza patakasvika titofukunura profesa, takaona hembe dzavo dzagovewa, takaona pane bhutsu dzesaidhi rimwe chete, kanzi ndozvo zvaakasiya izvo. Isu maziro ataita mukomana akanga ane hembe dzakawanda, asi isusu takangoti aiwa takwanisa kutora t-shirt neshort, tikati aiwa zvimwe zvichiita sei, takusiya zvedu. Saka ndo patakamirira izvozvi, pekuti takamirira kuti tiwanewo help yekuti tingokwanisa sei kuestablisha kuti zvinhu zvake zviri papi sevanhu vanoviga zvinhu zvevanhu. Mombe dziriko ndoinga kuti kana ticalculata boss iye akanga atane mombe 30, 27 akanga ari matsiru. Up to date tikacalculata kuti after 2 years, since 2020 up to now, mombe inotarisirwa kuti inogona yabereka ka1 kana ka2. Saka totarisira kuti mombe dzake dzakuma around 55-60 kubva panguva yakashayika. Asi nhau iri kunetsa manje inhau imwe chete yekuti hatisati tawana mukana wotiona paperwork nekuti nguva yakashayika hapana akakwanisa kuproducera anything in the form of identification, either ID, passport
wallet yake hatina kupiwa, license hatina kupiwa, laptop yaishandisa hatina kupiwa, nezvimwe zvakare zvanga ainazo zvinogona kukwanisa kuti ti establish kuti munhu akaita sei, kuti tione kuti bank account yake yakaita sei, hatina kupiwa. Asi tangoita mhanza yekuti hama dzaanogara nadzo dzakatizivisa upfumi hwakanga ainawo. Saizvozvo urongwa hwedu ndewekuti dai tatakunda takwanisa kuwana upfumi hoyu, tachengetedza mhuri yake semunhu akasiyawo mhuri, andi achirangarira kuti mhuri yangu inoda kuchengetedzwa. Sesuwo vana baba tine jana rekuti tikwanise kuti tiite zvatingaitewo kana upfumi hwake hwapa nzvimbo, tiite kuti vana vake vaende kuchikoro vadyewo vakasununguka semunhu akanga ashandira zvinhu zvake, nekuti iye pachake aigara achiridzwa ndine zvinhu zvangu zvandakaunganidza. Kana kuri kunzi ndapedza kugarisana nawe plot rangu, plot number 12, ndichadedza hama dzangu dzese togara tese. Saka ndo patakamira izvozvi, takamira kutsvaga rubatsiro rungatibatsire kuti tikwanise kuestablisha zvinhu zvake, tigare pasi sana baba vakasara, tione kuti mhuri yedu ingararame sei. Magweta anga akazotibatsira ngavasunungudza kutora panhamba dzangu pa 0784 298 449 kana 0773 075 032.